Vadikani paBlues kuBulawayo hakuna kutomira mushe izvezvi kwakaipa kutoona manews updates atiri kureceive ari kuenderana nekuBulawayo pari kupisa vadikani hazvina kumira mushe izvezvi hazvina kutombomira mushe pari kupisa so sekuziva kwamunozvita muri yeZimbabwe manews updates epanapa ndinoona kuti kamabatanidza tenge tichiitira kuti muwane manews updates akati wandei pasi video ndichaisa rekuBlues but wasubscribe here walike this video here asi kuda kukudyirai nguva yenyu ipapo chandiri kutaura ndechongoti subscribe and turn on the notification bell nekulike this video nekushare this video kuhama neshamwari ipapo handisi kuda kukudyirai nguva yenyu ipapo ndotoziva kuti matopa gadzirisa sekutaura kwandaita vadikani first update mashoko aziviswa kuvana veZimbabwe zvisinei mashoko aziviswa kuvana veZimbabwe video iri rapamutauro mastreets esocial media da kuti muone video mapedza kuona video ndinoda kubva ndarova chepaBlues zviri kupisa izviso paBlues hapana kutombomira mushe mayouth arimo mustreet ari kumhanya ndo muzivisiro wataitwa this video ende ndinofamba neproof sekuziva kwamunozviita so zvanda kuita munguva inoda kumbokusiyai muchiona mashoko aziviswa kumhuri yeZimbabwe ndationei mashoko aya Zvita ndivana vahiyava vachitora nyika kwete kuti nyika yatorwa iri kuvapanivine vayo moyo wakupisa futiwe rega ndikutaurira mutema hausiei nokuti uri kuSouth Africa tinokunhonga tinokunhakusauya kusimurestereki paSouth Africa padhuzapo anonhongwa mudhobheki. We are not going to spend watching, seeing people trying to destroy our nation and trying to humiliate our president. Will you think? Let me tell you, will you think? I am also a child of a war veteran. I am also a child of a war veteran. We are not going to allow that nonsense. We are not going to allow that nonsense. We are rising up against those nonsense. Permanent development. Permanent development. Permanent veteran vedu. Permanent vabereki vedu. Pasine mandu. Me, I don't have time to say Pasina Geza. He's too old. He's too old. He's not of my age. He's too old. I don't have that time. Development time. Yeah. It's development hour. We need development. Our veterans have cried enough. It's no longer time to bury service stations and bury cars in the road. No. It's time for development. We want to thank God for the presence that we have. Yes, people in his hands. He's developing everywhere. Leaving no one behind. Imagine, we are here in Matabele Sound. The president has sent you ambassadors. They send you president. He's doing what he can. He's doing what he can. Varumita zvavanogunao. Though economy yakatiomera. Zvavanokwanisa vari kukuitira. Mari vakakupai. Tega ndikuudzei manje. Ndine nhau yakanaka. Musi wa30 May. Mese mavo veterans. Muri kudanwa kusangana napresident. Hamusi kusanganira mahala. Hamusanganira mahala. Takatourirana navo president. Musi wa30 uyo. Every province yaperforma. Pakisauthina unodi kuperforma. Irikupihwayo. Next update kanova kashort video kemayouth kuBulawayo ari kumhanya ari pamarathon
achitenderera mustreet. So da kusiya muchiona video, mapedza kuona video iyi musati rarinda kutokutizai asi pakumbokudyirai nguva yenyu zvakanyanya wakasubscribe tosangana munext round. Hauzosarire panyaya dzemaupdates. Chese chiri kupisa munyika yeZimbabwe unochiwana panapa pathis YouTube channel. Chingava chinosirisa, chinonyadzisa, chinobatanidza ukama, unozviwana panapa paHatari 263. Much love.